informal sector ivo vane mari yakawanda sterek in terms of dollars. Greenback iyoyo vanayo, greenback yakawanda, wakapinda kumusika ndipo tora example yakawanda. Havana confidence yekuisa mari iyoyo kubanki, kuendesa ma-US dollars kubanki. Why vasina confidence? Nenyaya dzavakamboona nezuro. Saka ndiri kuti inini right now the gold coin yakabuda muna July iri kushanda inoita around $2,000. Vangani vedu muno vakakwanisa kutenga that coin. Hoku muri kutaura kuti muri kuisa kuma small denominations. Zvaidai zvakatoitwa alien, tokubira kuti zvaita unga iri wandi. Mari nesuwo tinobva tagona kutenga at around 200 USD kana 188 inotaurwa. Ndinofunga ivo vema-informal sector vanozokwanisa kutengawo at that smaller denomination. Ndofundzisa zvekuti right now mukateerera panoitwa marobberies, mahouse breaking aya, munozwa kuti munhu akatorerwa 20,000, 100,000, mari yaida iri kubanki. Saka ndiri kuti inini mukaita sei kana kuti zvoitwa sei kuti vanhu vazhinji ivo vari kuinformal sector nesuwo tine mari shoma tikwanise kuti tisachengeta mari idzodzo mumba, tipe kana kupewa salary nemagold coin iwayo. Muri kunanga ikoko ere kuti munhu anogona kuzotopewa salary yake negold coin, woitapira 2,000 wotopiwa ma-small denominators iwayo, pamwe ari 5 ndoendesa kubanki. Then we can gain back bank confidence yedu ya yekuti vanhu vaendese mari dzavo kubanki. Ndio nyaya ndanyanyosimukira kuti pama-informal sector pane dambudziko rekuti mari ishoma. Hatigoni nesuwo tiriwo tinotambira mari shoma kuti titengewo ma-gold coins. Tinoada iyo yataurwa yamantra, don't leave anyone behind. Todawo kutenga ma-gold coin.